munhu yeelisha timuuraye. Kwakutumira hondo nyaya yaSiria yaBhenhadhadhi ndeyekukomba. Bhaibheri rinoti zvakanzi aripi, zvikanzi ari kuDhotani, zvikanzi endai muto. Kwakutumira mauto nengoro, masoja zvose ari armed kundotsvaga munhu waMwari ari harmless. Hamuti amen, hamuti zvishoko zvemweya zvinonzwikwa nevemweya. Wenyama wesini problem zvemweya zvirawe havazviwi. Kwakutumira mauto, kwasikokomba imba, hatinei ziva nyaya, kwasikokomba imba yemuranda waMwari. Iye muranda waMwari akarara. Wanoimba naMwari kunyange kuine hondo dzenye vanorara. Ndinogara gaizipigwe ndoga. Vanoimba naMwari havana chinovavhundutsa. Kwanopisere Jodaro 91 kuti ukaimba neni hautyi kana miseve yevavengi inousiku. Vamwe vachivhumuka iwe unorara ngonono. Haleluya kana vanhu vaMwari. Gehazi unomuka. Bhaibheri haritauri, handakataura zvondinamatire ndiende kudenga. Wakomana vanhu daundovaona kadai usingaendi. Iti Jehovha nzwirawo murume wesociety. Ko Gehazi hatizivi kuti waibuda waendepi. Wakauda undozvibatsira here? Wakauda undonamata here? Paakangobuda Bhaibheri rinoti akangobuda rungwanangwana. Kwakuona wakadii? Wakakombwa. Hei kwose kwakakombwa. Kwakudzokati ndokuti akadzoka nenhendeshure. Mozova munhu anoti nenhendeshure mudhara akarara hope. Mudhara taparara. Vanotya vanonetsa vakazorora muna Kristu. Haisi kuvavhundutsira vakangoti vachadonha vachikwatira wavhunduka wakati vachachikwatira akavhundutsirwa nemuroyi Harare akachichezvesa hatye vanoimba naJehovha vanenge vakarara. Vanoziva kuti kana tiina Jehovha hatina chinotiwati. Kwatisaparadzwa ndikochi ndokuti akatomuka achisamanyachi kundimutsei tibatse taparara. Udaimoti wasina faith kaenda kuona baisaiti utaratakoma ganza haana kutombomuka macha padukune senge vari patiri vakawanda kupfuura vari kwavari. Mwari ngaandibowo kutenda kwaElisha. Yomeni kana vanhu vaMwari wasingavhundutswe nechinhu unotyei vari kwatiri vakawanda kupfuura kwavari. Hakuda kuzoona mutaro vakapata vasipiti akadai vakawachoanemusei akadai vakavakaita sei asi akati soi vakumunamatira Jehovha. Musimudzei basa, musimudzei mesone. Tobva asimudzwa kwakuratidzwa hondo yedenga akaona tina wakuru ndokuta fesi yake akatochinja from fesi yekutya tichitanga kusmaira pakuti tiri right. Yemerikana vanhu vaMwari vamwe vada kuvhurwa meso waone hondo. Murandakadzi anoti dai Mwari aitizarira meso hondo dzaatirwira pane imwe nzvimbo, we would praise him more than what we are doing now. But nekuti takavharwa meso tinofunga kuti tinozviita zvedu. Dai ndandisina kuzodai paya moti yakangobuda ipayokurai dai ndakazodai ndisina kutenga so angati achitiroera. Pane mauto edenga akakuchengetedza. Hatina kusema 34:7 inoti watumwa waJehovha vanodii? Vanokomberedza vanomutya nekuarye. Saka nokudaro wadaro Bhaibheri rinoti Elisha akanamata akati waitei mapofu waSiria wachibva waita mapofu wese. Kwakubuda Elisha inozipigwa neshoko ndoona muzviko ravo mundiregerere ndokutora mapikicha mheno zvenyu
Halo, zvikanzi muri kutsvakani? Elisha ari kubvunza, if you trust in the Lord, ndosaka Jeremiah akati pachapter 9 akatuma ngarege kuzvirumbidza nepfungwa yake, kunyange akati ngarege kuzvirumbidza nekudzidza kwake, kunyange masimba ngarege kuzvirumbidza nesimba rake, asi unozvirumbidza ngaazvirumbidze pachinhu kuti unondiziva nekundinzwisisa kuti ndini Jehovha unoitira unyoro nenyasha. Munotsvakani? Munotsvaka Elisha yakuya kwaari. Munotsvakani? Totsvaka Elisha. Vari mapofu tiri kutsvaka Elisha. Mauya pasipo marasika, uyai ndikuratidzei kwaari. Wawendi wako unowatungamirira, hamusi kunzwa imama, hamusi wakupona ima, hamusi wanokumusha. Anokana kutungamirira mhandu dzavo, kutobatana vari mabofu, batanai musarasike, uyo achibata uku, iye ari mbereri, handei. Anokana vanhu vamwari, handei, achifamba handei. Iye mwoyo mako ati kwati kuti ndina muponesi anoshamisa waanondishamisa, wachienda handei. Bhaibheri roti kusvika wandoti mucapital city muSamaria muya, wasvika paheadquarters kustate house kwaJoramu, kutaura kuti hasha dzaJoramu dzakabva. Kwakusvika ikoko Elisha kwakunamata kati Mwari chiwasvinudzai meso mazisobha uye pacapital city yevavengi wauya mudzanga wako. Inzwai Joramu zvaakaita, ozwa vanhu vanoda vanamucheka dzapa, vanoonererwa nezvinhu zvavasina kushanda. Kwaura here, ndoura here, audaro kuna Elisha, ndoura here, vanhu vatinetsa, ndoura here kana Elisha. Munhu waMwari, wanoimba naMwari hawaiteeredzei kuvavengi vako. Inzwai, tikati naElisha, nhai mambo, makuda kuvapa munondo kuuya panonzi maonzero, regai auya nawo apedze nyaya yake. Inini chenyu wabikirei sadza, mwapa dhindi nemvura, murega waenzi. Hatirwi nenyama neropa, yemerikana vanhu vaMwari, tinorwa nemweya yakaipa. Regaendi kwakubika, maiya uyo ari kuti godangu wagara kwakubika, kwakubika nemadessert nemadrinks nezvese kwaunzi chiendai. Bhaibheri rinoti kwakatora nguva wasati waita hondo, vanhu havasekurwa navo, pfungwa dzakatendera, vatavapabva vazokomba. Hondo yazouyapo, chatsamwira Joramu ndechekuti Elisha akandorambidza kuparadza vanhu vaya. Hondo ndaenda kwavaparadza pamwe chisina kukomba. Saka nekuti ane nhamo iyi, ini Jehovha ngaandirove, arambe achindirova kana musoro waElisha ukaramba uri paari basi. Saka nokudaro Bhaibheri ridzai pavhesi 33 kuti inoti, paSecond Kings chapter 6 verse 33, mambo akabva aenda kuna Elisha. Inzwai kuti rinoti kudii nayo, ngatipambei nayo. Zvino wakati achitaurirana nawo, Hachisi kutaurai. Verse 33. Yes. Zvino wakati achitaurirana nawo, mume akaburukira kwaari, iye akati, tarirai, chakaipa ichi chinobva kuna Jehovha. Yes. Tamirireiko Jehovha? Izvozvo tinotenda. Mambo anoti, surely this calamity is from the Lord. Why should I wait for the Lord any longer?
dambudziko riri kubva kunani? Ko ndichamirira Jehovha kudiko? Zvinodetsereiko? Ndozvaari kutaura. Hama dzangu, tiri munyika ino yakakombwa. Nyika ino yakakombwa. Wasiriya wakakomba nyika ino. Wazhinji wedu nekuda kwenhamo dzenyika ino takutoti chaneta kumirira Ishe. Takabvunza, takabvira kare. Wanotaurwa naMarakai waya chapter 3 kuti takabvira kare tichimika kunyange nepazvegumi nezvipo, asi tiri kufamba takashama, tiri kutambura, hatina kana zvekudya. Why should I wait on the Lord any longer? Hazvibetseri. These guys zvinotaura prophets and kings. Ichitaura nenyaya yemukaringa chapter 8 inoti, when we have scarce resources, that is when our faith and trust is tested. Mwari anotisvina kuti tizive kuti Mwari ariko. Unotendera kuti tisvinwe tosara taane zvishomasa zvishomanene, tichiidzwa kutenda kwedu nerudairo rwedu nekuimba kwedu muna Mwari. Ikadzika mberi inoti tiri kuteswa kuti tidzidze kurarama one day at a time. Asi Mwari wakutrena vanhu vake kuti vararame one day at a time. Yoenda pamberi yoti kana vanhu vakasakwanisa kurarama one day at a time, nguva inokombwa Syria, Israel neSyria, hakuna anomira. Wanofanana namambo Joramu kuti kondi ngatikobvunzanai kuti zvinhu zviri kuoma munyika kudai, iwewe zvekudya zvako uri kuzwa nawo zviri kubva kuna Jehovha here? Ozvamba ndinoita maefoti sina makirawadi. Unoona vanhu vachitoya vachipa maprayer request. Euda ndinamatirei, mhuri yangu yatambura, ndina vanenge vachitaura dero. Ndakatosvika pakuti regai ndichitoita chihuri kuti vana vangu vadya. Hazvishandisika zvekuti vana vangu vanorara nenzara ndoshaya. Anokutaurira achizarura mwoyo wake. Ndakatoonawo ndikasadaro vana vangu vanofa. Why should I wait on the Lord any longer? Ndatezvibvunzewe zvauri kudya uri kuzwana kuti nhasi Sabbath takaita lesson yaitaura Mwari achiti inini Israeri ka, kunyange zvipo zvenyu zvaakuti fina Isaiah 1 verse 10 to 17, munototora zvipo zvamadzara nekuvhara vanhu muchiita chipoti corruption. Hanzi moya nemafeto offering sacrifices ezipi ndinofarira masacrifices. Imakazara nehori. Imeni vanhu vamalo, I hope ndiri kutaura nasomeone. Uri kuzwa nepi? Saka pano muranda waMwari anosvika pakudaro. Ingatidzwe kuti Elisha anopindura kuti pachapter 7 verse 1. Tidzwe kuti mhinduro inopindura ichiti 7 verse 1. Dayo. Come on. Verse 1. Yes. Elisha akati. Vai shoko la Jehova. Zvanzi na Jehova. Zvanzi na Jehova. Mangwana nenguva ino. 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 Chichichitika. Chero. Chero. Chiufu wakatsetseka. Chichatengeswa neshekeri rimwe. Yes. Nezviyero zviviri zvebhari. Chichatengeswa neshekeri rimwe. Pamusuo weSamaria. Amen. Izwai mambo. Munovhundukeiko? Munovhundukeiko? Izwai sangano. The world now, nyika, especially even nyika yedu, haina hope. Wanikurarama vanhu vasina hope, including some of us here. Vanhu havana tariro, vanhu vakapererwa. Kunodiona Elisha, vanoti munovhundukeiko? Amen kana mama. Idzwai mambo nenguva ino mangwana.
7.5 kg yefine flour inenge yakucosta 12 grams. 15 kg of fine barley inenge yakucosta 12 grams of silk. In other words, regai timbotsanangura zvibatika zvati zvabatika kuna vazhinji vedu. Aitaura kuti mari iri kutenga matoto enjiwa. Regai ndipemedzaniso zvibate pfungwa yenyu zvishande zvibatike. Kana 1 kg yematoto enjiwa yaita $1. Elisha ari kuti mangwana $1 inotenga 1 kg yematoto enjiwa inenge yakutenga 100 kg of fine flour. Zvakutodayo wemetsi wavharwa metsi watovharika. Hanosangana 1 kg yanga ichitenga $1 yanga ichitenga 1 kg yematoto enjiwa. Asi dhora iroro rachitenga 1 kg yematoto enjiwa rine raakutenga 100 kg of fine flour and 100 and 200 kg of fine barley. That $1 equivalent yet. In other words, the junk food was expensive for nothing. When you trust God, you eat the best for nothing. On that just gonna it's membrando, it's right verse 2. It's right, it's not it's membrando mambo kutaka tichi verse ya 2. Verse 2. Nayo katsombe. Mukuru uyo. Mambo akanga akatsamira paruoko rwake. Akapindura munhu waMwari akati. Tarirai kunyangwe Jehovha akaita mawindi kudenga. Chinhu ichi chinaitika here? Elisha akati. Yes. Akati. Tarira, uchazviona nemeso ako. Asazvizvi. Amen. Zvazvinenge ofisa, uyanga ari ofisa, aigara wamambo, ari pedyo. But zvamunotaura izvo vakuru, zviroto. Handozoita wadhara zviroto. Halo kana vanhu vavari zviroto. Kunyange Jehovha akazarura mawindi ekudenga. What we are saying is impossible. Yes. Pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Amen vanhu vaMwari. Without faith it is impossible. But with the faith everything is possible. Yes. Kanzi hazvii. Kunyange Jehovha akazarura mawindi ekudenga. Zvawataura izvi hazvidini. Kana Elisha okay muranda wacho. Hauna hamba kuzvitenda, uchazviona nemeso ako, asi hauzviti. Regaindidaiwa, wasingatendi shoko romuchinjikwa iri, wachazviona, vamwe vachiponesa, asi havachi. Vanomboita maspectate. Amen kana vanhu vaMwari. Handei pavhesi ya3. Handei pavhesi ya3 na4. Inoti kudii? Ngatifambei. Pavhesi ya3. Yes. Zvino kwakanga kuine varume vana vaiva nemaperembudzi kunze kwasuo. Nayo vakataurirana vakati, tinogareiko pano kusvikira tafa? Kana tikati tichapinda muguta, kana huri irimo, rufu rurimo, tichadofiramo, kana tikagara pano, tichafira pano. Izvozvo zvino handei hedu hondo dzevasiriya, kana vakatirega tararama, vakatiuraya tofa zvedu. Hamuna tiri kuosenise. Halo. Warume 4 vane maperembudzi
varume vane maperembudzi. Varume ava ndo vane nyaya. Varume 4 taurana idzi varume 4 vane maperembudzi. Zvimwe zvese zvandataura mungakangani. Apa ndo paane mhari dzavo. Kana wanga wakarara chimuka ndo pane nyaya. Ukashaya musangano watopera ndo pane musangano apa. Ndo patori nenyaya varume vese havachina nyaya ndiyo idzi. Amen vanhu vamahamed. Varume vana vane maperembudzi. Wakati varume havarume vandovadawo. Varume tarirai tinogarireiko pano kusvikira tafa. Hatina kugama nerufu isati sekufa izvi. Aishi tinogarireiko pano kusvikira tafa. Tikati tipinde muguta mune rufu. Tikati tigare pano rufu ruripi ruripo. Todiniko regai ndikudze hama dzangu munyika muno rufu ruripo. Aishi rufu ruripo. Varoma 5:12 inoti chivi sezvachakapinda munyika nomunhu mumwe chivi ichocho chikaunza rufu. Saizvozvo rufu rwakasvikira kuvanhu vose nekuti vose vakatadza. VaHebrew 9:27 ndobva sekuti vanhu vose vakatemerwa kuti vafe pamwe nokuda kwezvivi tevere rutongo. Amen vanhu vamwari. Nyika inoine rufu. Regai ndipfuure nepapa zvangu. Mapisare ma49 anobva atiye inzwai kubva pavhesi ya7. Hapana angatombodzikinura hama yake kana kupa rudzikinuro pamusoro pake peumwe iye wacho, nekuti rudzikinuro rwemweya munhu runokosha. Ini ndoti manje hama yangu tida kuonesana ngatitaurirane nhauro iyi. Kana mupasi muno muine rufu, chii chinoti iwe kana uchifirwa unondotsvaga solution kuna anofirwa. Ngatitaurei. Kana munyika muno varume havane maperembudzi vanoziva kuti rufu hakuna kwarusiri. Patiri panei umu muguta wakati dzinga hedu asi munei nekuti inzwai munguva iyi waiti kana munhu ane maperembudzi semutemo waMozisi mukawereka kuna Leviticus chapter 18 munhu ane maperembudzi ainzi abude kunze kwesasa anogara kunze. Ndo chekutanga. Chechipiri vaifanira kupfeka nguo dzakabvaruka. Aisafanira kugeza. Bvudzi raisagerwa kana ukama. Undoona una Leviticus 18. Halo? Aifanira kukava lower part of his face. Ndokuti munoona vamwe madzimai echijudha anenge akavhara nezvira hakufesi nepamhuno kosara apa chete kumadziro. Ndozvaifanira kuita munhu wemaperembudzi. Aifanira kudaidzirwa akanzwa kuti kunge munhu ari kuuya. Aifanira kudaidzira kuti unclean, ndakasviba. Unotaura chokwadi. Asi wanhasi wemaperembudzi panzvimbo yekuti unclean anozvinyaradza achiti I'm holy, unclean, iye ari unclean. Imerikana vanhu vamwari. Unclean. Uyaipirwa chikafu chake iko, ndiro dzake ndedzake. Hama dzaimboendesa chikafu, hamheno dzaendesa chiri pai, wongosvikosiya panzvimbo wodaidzira iyoyo achitora chikafu. Munhu airarama wemaperembudzi asina tariro, ari doomed to die, akangomirira rufu. Varume avo ndo vanogarira pasi votaurirana zvavo wemaperembudzi. Varume umuguta mune rufu, pano pane rufu. Hama dzangu ndauya kuzokuudzai kuti munyika muno mune rufu. Upenzi kundotsvaga upenyu kuna anofirwawo.
hapana undofa unopfureyo kukopa ndofa wekubuda nemahwati hano iye ari kufirwa iwoti kwedu tapera nengozi wana ninguva yaparidzwa nganga yaineseyebu ekutamandaipi yainesi paundotsvaka upenyu wakati todiko tikanzi hande ngatisimukei tiende kwasiya varume ava dhewe variti vainetsekana neupenyu hwavo wakati hatisiwe kufa isi tinofanira kusimuka tiende kuasiriya wakandotigamuchira tararama wakatiuraya tofa zvedu handei vhesi 5 ngatifambei vhesi 5 yoti vhesi 5 vhesi ya 5 yes ipapo vakasimuka vakapedza yes vakaenda kumisasa yesamariya yesiriya nayo vakati vasvika kumisasa yekumadziuro yevasiriya vakawana kusina munhu wakasimuka ari madepati vamapedzi zuva risati rabuda twilight retikunoti twilight kudai kuchiri usiku kuti pachakasviba wakaenda wakasimuka it's very zvinotaurwa neprophets and kings inoti the best time to arise is at twilight. The best time to arise is at twilight. Why? Point number 1, this shows determination and zeal. Zvinoratidza kuti munhu akazvipira. Point number 2, inoita munhu inoratidza kuti munhu haadi kudziviswa kunyange newekwake kunyange nevavengi. Varume ava hanzi waiti tikaonekwa newekwedu dai wakaenda kwakachena kwainziwo vakuenda kumhandu dzedu vakupanduka dai vaionekwa nemhando waiti mheno zvavakuda kwatiri. Saka nyaya yekufamba yekutsvaka kuponeswa inorasisa mhandu kuenda usiku mambakwedu pakazviba yoendera mberi ichiti inzwai sangano why we should pray in the morning, early in the morning at twilight. Point number 1, you meet God before you meet Satan. That's the way it's prohibited. Here I'm now 4 a.m. I'm now 4. Kendi Musa Adwa Doi Bayoze Babamba Anani Odino Onama Matatu Une Onandino Inochema. Let me know asikuda kufa. Wanoti tinogareko pano kusvikira tavo. Zvinoitwa nevanhu vanoramba rubwizi. Havavati vanoziva kuti kune chaiko patinowana upenyu tikararama. You meet God before you meet the devil. Point number 1, why you should pray at twilight. You meet God before you meet the circumstances of life. Number 3, you feed your spirit before you feed your body. Kwete kutanga waremedza nemasadza nechi kwakuzona macho wakazvirirwa. Hazvididi. Amen vanhu vaMwari. Zvenyama nezvemweya hazvidwisane. Hazvidyidzane, zvinorwisana. Tanga wafidha zvomweya uchawana simba rekukunda zvenyama. Varume ava vanosimuka. Regai ndipedzise nekoti ndinofarira spirit of Prophets and Kings chapter. Regai ndipedzise quotation. Verse 5 yapera ichitiyo. Verse 5 yapera ichitiyo. Varume vakati vachisvika yapera ichitiyo. Varume vakati vachisvika vakaona tende yavasiriya hapana vati. Inzwai munzwe kuda kuerenga quotation Bible rangu kanganisa. Inodziyo only the brave who are determined and are prepared to take risks are the ones that God will bless. Yes.
and will be saved from death. Only the brave who are determined and are prepared to take risks are the ones that God will bless and will be saved from death. Point number one. Some people have a problem of personalizing national issues. Lokuti kana Syria, Samaria yakombwa vanotaura vakuru venyika handidzi zvitara muhetro zanu yakoniwa ngavamboedza zvimwe. Kuna Ben Hadad hakuna ane chikafu, hakuna ane chikafu. Musamaria arume vanoziva nemaperembudzi vakati hamuna. There is only death. Do not put your trust in men. Vakusema 146 inodaro usaimba nomunhu kana nemachinda kana nechi. Mwechiprofita uri kuti vanhu vakaona nyika yaita matambudziko, some personalizing akoniwa vanhu kutoita tsinga nemaedho vachiita tsinga akoniwa. Takutondojoinawo politics yacho takakombwa. Samaria is besieged. Taura mudari patinoita takakombwa takakombwa akatikomba hatina zera naye yemeiganawanamai takakombwa. Inototi actually Christians should generalize vachiziva what the Spirit and the word of God says. Nemaziva ekupedzisira tichitokana kutoudza nyika vanenge vachipemba vachibva vaita bp toti hama yangu shoko rakati shoko rinoti haimene vanhu vamai tisinopa hope to the hopeless. Tichienda nemisheni verse 5 ndataverenga verse 5 verse 6 inoti na 7 verse 6 na 7 nayo verse 6 na verse 7. Yes. Nokuti Jehovha wakanga anzwisa hondo yevaSiria kutinira nesimba iwe werenga nesimba. Verse 6. Yes. Nokuti Jehovha wakanga anzwisa hondo yevaSiria kutinira kwengoro nokutinira kwemabhiza nayo kuri kutinira kwehondo huru nayo vakataurirana vakati tarirai mambo waIsraeri vakakoka madzimambo evahiti nemadzimambo evaIjipita kuzorwa nesu. nayo maraka verse 7. Verse 7. Naizvozvo vakamuka mamba kwedza vakasiya matende avo nemabhiza avo nemaheferi avo musasa wavose vakangodaro vakatiza kuti vararama. Wakati varume bhaibheri rati varume maperembudza vachisvika misasa yevaSiria one hamuna kana munhu. Bhaibheri roti chii chaachaiti zvikanzi Jehovha akaita kuti wanzwe. Rechirungu rinoti the Lord caused munzeve dzavo dzevaSiria wanzwe kutinhira kwehondo huru nengoro nemabhiza. Wakataurirana vakati vaSiria tapera. Mambo waIsraeri anohaya mahiti, mambo weHiti nemambo waIjipita kuti vazotirwisa. Taparara. Bhaibheri rinoti mundinamatira ndiende kudenga ndine nyaho nevarume ava handikasaenda ndimi kana ndisinaona matuzi ndofanira kuenda kandizviyo ndite hameni kana kutandinamatira. It's why
bhaibheri rinoti wanzwa maungira ehondo mutsindo wakatya izai kutyisa kwacho. Bhaibheri ratsanangura kutyisa kwacho zvekuti wakatadza kana kuyabvisa, wakaisiya, wakatisoka dziri nayo, wakasiya kunyange zvese netendi dziri intact, zvese zviri intact. Ini pandatsvaga kuti zvabveki idzwai, bhaibheri rati warume ava 4 vemaperembudzi, they rose at twilight. Pa6 yobve yati kuAsiria at twilight they heard the sound, which means inesiri yetheology. Regai tiitaura, when those guys stood up in faith, faith one yevanhu vane maperembudzi. Hatimozi vanhu vane maperembudzi, makamboona here vanhu vane maperembudzi? Vamwe vari kumutemwa, vanenge vakadonha zvigutu, vanhu vanotofamba zvirema, zvimwe zvadonha, mamwe malimsa wasira. But their steps of faith akati yaisaunda iri hondo kuAsiria. Vachifamba vari kurwara, God amplifies his steps yemunhu ane leprosy because ane faith. Handi akurwa hondo, Mwari ndiye akuita hondo dzake. Saka at twilight when they rose, those at twilight heard sounds. Sevanhu vane maperembudzi vachienda kunotsvaka upenyu, but because their faith is anchored padombo guru repakota, iye anorwira urwiri hwevanhu vake waya wakanzwa kuti kwaipa, wakati hondo iri kuuya haisi yevaIsraeri. YevaIsraeri tinoiziva, ava vashoma wakawanda vanofanira kunge vatsvaga yevaHiti. yevaHiti vanoiziva, havana kukwana bedzi, vatsvaka nevaIjipiti. Mwanangu, kunonaka kuda Jesu, kunonaka kuda Jesu. Vanofamba Satani unodedera. Mwana waMwari ane maperembudzi ake taura munhu akwadzine kama tine maperembudzi, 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 but une faith. Mwari unokurwira hondo. Vese yapera ichitiizve, yapera ichitiiwe, vese yapera ichiti. Okay, wakatiza. Verse 8. Wakatiza wakasiya pa 1000 years. Pa 1000 years tigonera. Techiti Mwari chingoti playera izvipi tetakudadaka nekutenda vatakaita taponesa. Techize video Siria ichitiza yakatadza kukwira kana Kristu ikatisoka dziri nani. Yemenwana waMwari. That's how people appreciate kurwira kwamaita vanhu venyu. Verse 8 inoti, Verse 8 nayo famba. Zvino vaya vaiva nemaperembudzi vakati vachisvika kumisasa yekumidziyo vakapinda patende rimwe vakadya nokumwa, vakatora musirivheri nendarama nenguo, vakandozviviga vakadzokazve vakupinda mune rimwe tende, vakatora zvavo zvirimo, sirivheri nendarama nenguo, vakandoviga vakupinda mune rimwe tende, vakuona rakazara sirivheri, ndarama, nguo, vakundoviga vakupinda mune rimwe tende. Amen. Kunonaka kuda Jesu. Mozwa kusanamata kuraswa, kusanamata kuraswa iurombe. Taurira hama yangu dziwo rirombe kana usinganimeki. Amen, vanhu vaMwari. Izwai iverse 8. Verse 8 vanosvika kuchinoone unono kukatika Mwari wachaponeswa. Handi Pauro anoti kuna vakonde kutanga chapter 2 wachaponeswa kunenge inini because hanzi hazvina kana kumbopunda mupfungwa dzenyu kana munzeve
kana ziso harisati rambodii zvakagadzirwa anoita kuda vanhu wakaita kuda kwamai unopinda mutitoyo yezvazano siliveri goridhe chikafu handobata munga wachibhoti mozwa munhu anodya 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 anotonga atamedzaka asila teni achifunga ndizvozotei dakara pakuenda mune rimwe tendona wachidya neku dakara wachitora wachindouiga dakara kwakuona kuti hazvichauigi zvawandisa vesi 9 yes ipapo vakataurirana vakati hatiiti zvakanaka we are not doing right nhasi hatiiti zvakanaka yes nayo nhasi yes okay. This day hatiiti zvakanaka hatiiti zvakanaka nhasi izuva reshoko rakanaka this day is a day of good news asi isi tinongonyarara this day is a day of good news yes ita amen ngati amen this day is a day of good news izuva reshoko rakanaka yekuti nhau racho yekuti nayo takusomba asi isi tinyadzimwo tangonyarara isi tangonyarara hedu kana tikanonoka kusvika ukaedza tichavingwa yes nokuropwa the Lord will surely punish us naizvozvo hanzei zvino tinoudza imba yamambo tigara pasi this day is a day of good news the Lord will surely punish us for not sharing with others. Those that are clear with, that are not clear with. What we are doing is not right. Yes. Warume antaura naweko, warikudya weko wakati warume zvatirikuita kufurirana isi. Inyaya ikai inorowesa tinorohwa wakomana zvatakuita isi. Hatina kudzwana nesimba redu kana nechii tiri kunyarara wamwe wedu ari kufa nenzaro taakudya tega ini kunyange tikarara tikamirira kuedze Mwari unotirova ngatisiyei tidzokere kuhama dzedu nebodzaaitisema tichiti tine maperembudzi taudzotini kuna Mwari kune upenyu ingandipfure nepapa munhu anonyatsonzwa kunaka kwekuenda nevhangeri kuna waMwari munhu akanyorwa kumatoko arirombe akapera asina hope semunhu wemaperembudzi Mwari kwakumumuritsa mumatoko iye anoenda achisetuka kuti weduwe kati uyai muone murume kune murume kati uyai kune murume kunonaka kuda Jesu bhaibheri noti varume vanomhanya vanomhanya chazvokuti maperembudzi azvishaiti zvokuti hatinomira kuti andii aiwa kana wasangana naJesu hazvirambi zvakadaro hama yangu ukasangana naJesu hazvirambi zvakadaro wanosvika paguta woudza wasvika pageti chaipo nemaperembudzi handizundangaramba here haminoti zvaa zvakaita sei wakasvika wakataura pamukuru wegeti wakati ini zvataona kani ndakataura zviro kuti evangelism haisi yekurongera Mwari akakuitira unongopenga wega mumaraiti kuti wedu wehuyeka ndizvandaitirwa kati tichingwaruni tataenda kuwasiri tichidini uye muoneka maundoudza mambo ndaziva istrategy vari kuziva kuti tapera taonda tinekuda kwedza saka mambo ambobuda ambowanda auda kuti kana tazara imomo woya watidii otiuraya kwangaiwa tumirai nemamwe maofisas ati mambo madiko vanhu havanenge vari kutaura chokwadi endai munotarisa wanoenda ngatoregei 15 kusvika pa20 tivhare mari dzenu 15 kusvika pa20 tidzike chii chinoitika vhesi ya 15 yes ivo vakaenda vakavatevera kusvikira kuJorodhani vakawana nzira yose zere nenguo nenhumbi dzakanga dzaraswa nevaSiriya nokumhanya kwavo neshoma dzavakanga vatakura dzaidonha murodhi vachiona dzakazara nemurodhi mese kusvika vasvika pana Jorodhani
nyaya inondoguma pana Jorodhani. Haiemerikanwa vanhu vaMwari. Kana nyaya isasvika pana Jorodhani denga haripindi. Nyaya iri makoromoto kuna vabhabhatisa. Ndo pane nyaya yekuponeswa pesa yekupa muzviri tichiona upenyu nayo svika upenyu nhume dzikadzoka nayo dzikaudza mambo ipapo vanhu vakabuda vakapamba misasa yavasiriya. Naizvozvo chiyero cheupfu hwakatsetseka chakatengeswa neshekeri rimwe. Nayo zviya zvakanga zvataurwa zviviri zvebhari neshekeri rimwe zvakanga zvaragwa naJehovha. Mambo akagadza mukuru uya wekuti azviite akasendama paruoko rwake kuti aringire pagedhi reSamaria. Vanhu vakamutsikirira achimusvikira afa sezvazvareva naJehovha. Haiemerikanwa vanhu vaMwari. Zvazvanziwa uchazoona nemeso ako asi haungazviite. Ndivhare nebaba. Ndivhare nebaba. Uya chigonero. Ndivhare nebaba. Ukaerenga muna zvakazarurwa 7 kubva pavhesi ya9 Yohana anoti ipapo kudenga ndakaona vanhu wakawanda sejecha regungwa wakabata muchinda wari pamberi pechigaro chaMwari. Hanzi wachiimba rwiyo rwaMozisi negwayana. Hanzi kaimbiro kavaita inzwai kaumbiro because vakainventa heaven. Bible inoti all the hosts of heaven dzakandoungana kuthrone kuchigaro chaBaba kuratidza kuti kapembererwo kaitwa. Akaona kuti izvi hazvisi zvekunoita. Andopanozobvunzwa ndianani kwavo. Haimeni vanhu vaMwari wachipembera ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kutenda Mwari akomboreperwa kweshoko rake. Ngatisinzire tinamata. Kuna Baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kumusoro kudenga. Toda kutendai Mwari panguva dzamanherano. Toda kutendai neshoko renyu rinoponesa ramaunza kwatiri pamadepanani. Tokutendai Mwari netariro yamaunza kwatiri panguva yamanherano kuti kunyangwe muguta mune nzara norofu napano zvakare pane nzara norofu. Saka kusiri kufa ndokupi. Toda kutendai Mwari wekudenga nokuti taona kuti hapana pari sefu. Kuri sefu koga ndepamuri Jesu. Titibetseraiwo panguva yamanherano. Takasiya nzvimbo dzatinogara, takasiya maguta, takasiya dzimba, takasiya misha, tichiuya mukati merenje rino. Takaona kuti the only safe place kundosangana naJesu kumusangano wamatumba. Takauya pano Mwari, pane vamwe vakaremerwa vari pano. Sunungurai nokuda kwezita raJesu. Maperembudzi anesu tose. Hatina hama dziri pedyo nokuda kwamaperembudzi. Asi toda kutenda nokuti hama iri pedyo kunova nemaperembudzi wakaita sesu. Hama iri pedyo sanesu ndiJesu oga. Titibetseraiwo Mwari panguva yamanherano. Musatitenderawo kuti semauriro atakaita
musatitendera kudzokera takadaro. Tidetsereiwo shuwiro yedu Mwari kuti musangano uno ngautinatse, ngautiumbe. Zvose zvingadikanwa kuti Mwari muite kuti tigone kubatsirika zviitei pamusangano uno. Toda kutendera Mwari nenguva yetwilight, totendai nenguva dzekusangana nemi nguva dzamangwanani. Komborai vanhu venyu vari kuuya kuzosangana nemi panguva dzamangwanani. Ngauwe mutsindo kumaAssyrians, kuvavengi vavanhu venyu. Tenderai kuti uwe mutsindo wokuponeswa kwedu panguva ino. Komboraiwo nguva dzekunamata, komboraiwo nguva dzeprayer band. Tidetsereiwo Mwari tinzwe nzara nenyota yekukunamatai. Tinotenda nemudziyo wamashandisa womuitiro zvakanaka. Kuchengeterei mamwe mazuva nokuti basa renyu richipo. Panguva dzino takuparadzana, umwe nomwe achienda kutende rake. Nyasha dzenyu ngadzive nesu pazororo reusiku. Tipewo hope dzakanaka nehope dzerugare. Kana mukatitendera kurota, tiroteseiwo zvekuponeswa kwedu. Totenda Mwari nekuti manzwa kukumbira kwedu, nokuti chanamata nekutenda tichipota nokuda kwezita ramambo wedu Jesu. Amen.